Eh, Clinton sei sei? Ewa zvese bho. Ah, ndakumbobva hangu kubasa hangu. Ah, but una wakabatwa kamungu. Ah, mbichana. Yeah? Mastress chete kushayiwa chakanaka. Imba ndakagadziriswa nevanhu vekuAustralia vakandirentera imba vakanditengera property. Vasikana ndiri kuwana vasikana mbavha matsotsi vanoda kudya mari yangu. Dai Mwari vandiitira nyasha ini. Ndofunga ndingasiye kudhakwa. So ndozvauri kudhakwira izvo. Ane mastress. Baba wangu vakandiramba vakati vane vana hobho. Inini handizi chinhu kwavari asi ndini mwana wavo mukomana wekutanga. Zvinhu zviri kundirwadza zviri kundibhowa zviri kundinetesa kana kutsvaga mari chaiyo kubasa kwandomukira. So ndozvauri kudhakwa? Kudhakwa hangu ndodhakwa hangu handichamwa musombodhiye ndakumwa masensa. Iyo masensa ndoapi wa? Pane masensa anotengeswa 50 bond handi musombodhiya. Aiwa ise ise mukategori nemusombo kani. Asi masensa ndiwo andakumwa. Ndoapi wa? Mahot stuff. Eh, handi same ka ndo musombo wacho ka iwo ndo mbatuta yacho. Hayi inini kudai Mwari vakandinzwirawo nyasha nengoni ndisiye zvese izvozvo. Ndiri kushungurudzwa mari yandinoshanda ndakaichengeta kumba iriko. Ndiri kutsvagawo kuti anondibatsirawo e, ndigone kugarisana nayewo zvakanakawo anokwanisawo kundinzwisisawo ndichimunzwisisa upenyu hwangu hunoenda kumberi. Panguva ino zviri kutondinetsa zviri kundiremera. Kuremerwa nei? Ndiri kutoremerwa chaiko wekuti ndiri kushayiwa musikana one wekufambidzana naye chaiye. Vanondida asi vanoda kudya mari yangu chete. Sei? Ndopa ruchema napo iwe. Sei vachida kudya mari yangu? Sei? Kumba havade kuuya. Kushanda ndoshandawo. Padiki pandinowana ipapo tinokwanisa kuchengetana tichichengetwa naMwari futi. So vari kupakamura ipapo ndopauri kuchema napo. Haa ndiri kuchema zvikuru mheresa chaiyo ndichidhanhaira kuti kudai Mwari wenumber one vandiblesa sekublesa kwavakaita vari kure kure ninondiblesewo ndifareka. But usashungurudzika vanhu kudheni kaya. Aiwa ndiani akauya neshoko achiti ndiri kushungurudza? Hanzi uri kuita noise ka tiri kuinzwa kanyaya yako. Mai vangu vari kuuya vachitaura here? Aiwa vanhu vanhu vanogara nayo hanzi uri kuita noise kumba. Aiwa manyepo avanotaura ndinotonamata navo everyday usiku tinotopinda maprayers tichinamata tichikudza Mwari nokutichengeta nepadiki pavanotipa Pandinowana padiki ndinovapawo kuti chimbobataiwo mubatsiridzewo mhuri dzasekuru vangu dzavakasiya. Aiwa anoiza hapana. Ndinganyepe. Oh. Saka unotaura serious? Aiwa zvavari kutaura anonzi manyepo. Manyepo. Eh, vari kutaura kudaro vari kutorwadziwa nelife yangu yandakaendeswa kumberi nevanhu vari kuchando ndinovatenda inini vakandiendesa kumberi vari kuchando kuti kudai mwari vava navo vavawedzera zvizhinji nezvizhinji nezvakawanda nezvakawanda vari kuno vari kundiitira godo neshanje nezvandakaitirwa nevanhu vekuchando vane tsitsi nerudo nenyasha nevanotambura vachida kuti tiende kumberi vari kuaustralia australia big up ah, but gafa haina inzvekusikirira kuti ndongoona everyday wakadhakwa ndoransiri kuda waisi eh. ah, uende kumberi kakana haichokwadi eh. handipikisa ngona wambingo watowasiya ona yeah? Nhamo dzacho dzinozouya mumusoro umu kufunganya kuti ko seiko upenyu hwangu hwadai upenyu hwangu hwakanakiswa nevanhu vari kuchando ndakutumirwa mamhepo here nevanhu ava hama neshamwari seiko everyday ndinorota hope ndabirwa odrop yangu yewhite. Yandakatengerwa namama vari kuAustralia. Everyday ndogara ndichirota hope idzodzo yabiwa. Ndopauri kuchema napo ipapo? Ndiri kuchema. Imhepo dziri kusumudzwa mukati memadzinza nehama neshamwari mazviri. Usaodropida kutsarwa. Iri kuda kutotsarwa. Ndakatombobirwa jini nepahwindo ringi rine wilet ine $10. Ndakachema. Worksuit yakabiwa futi. Worksuit yakabiwa, pakasiyiwa trouse. Munhu akanotora jacket, trouse riripo randakapiwa naGeto Crow King in Canada, kwanzi gafa. Saka urati kuti usarote hope dzakadaro, toita sei manje? Handi unoziva zvekuita iwe, wangambori muprofita kaivo. Inini hangu ndiri kuda kutengerwa hangu magemenzi angu kuti ndimboende hangu kuchechi, Mwari vandiitirewo zvakanaka, ndiwanewo mukadzi anobva kuna Mwari, ndisiyane nemabasa enyika aya, nokuti kumberi ndakaendeswa kaini. Zvaakuda kuti ini ndinamate. But why uchingosangana nevanhu vasingakude? Wakamboyanyoita sei usingadiwe? Inini ndakanyanya. Ndinovataridza rudo vanhu, ndichivabatsiridza pavanokundika. Vangandikumbira kuti zvakati zvakati, ndogona kuvabatsira, asi vozoita godo neshanje. Ndakavapa mari, havade kundidzosera mari yangu. Ndoita sei? Ko ndatadzeiko kana?